baba. Mina baba. Ukachita zvako pamachira zvangu baba pakaipa baba. Unoona zvinhu zvacho so abotonwa zvinotonhorera. Mbomwa zvangu kazambeza baba. Pakatoipa baba ndokuita zvakatosareka kakaiwa ya pakatoipa. Akasaradzira sei? Abo. Ane Zambiza. Zambezi baba. Ai mawana ya baba zvakatoendwa. Zvanzi rakauya nengarava. Kote ichi pakutandara zviko zvingachitoda pakutandara zve. Otherwise boy. Abo. Kuseko malai. Kumara ndiri. Ndiri. Inoti badhini boy ri vamwe ana momzi nei. Safe ndisautoona hangu ndakazorora zvangu pamvuri kudai senchizvinyo akazambeza kaiti ngoda kuzadza riri creator zoti ndakatoenda weekend inenge yanaka apa wonaka zviripo pane munhu ane chibandi waizi right ane chikwereti munhu yakanivhara ndiko patiri pake tonongobata tingatozonwa ato macrates aya but kana achitoti mutsike ngatigari tangu mutsike nguva ichiripo ngatigari tangu enda nguva ichiripo hakozi ngatigari tanomufambira ngatigari tamufambira because kana itotiye mabhuza koma kutenda kundisiya Mando kandi mari dzoganazi kachibonditireka plan yoganazi ona kana mapepa ndinawo badheni ka pana minya yako yakuchema nayo ka aisi mbori sterek gozoona chi isusu as a military family you know do music people fully so chinchingo chete ndicho kuti iwe bagona kubatanidza ndingangoti nasi chingani nasi Friday saka iwewe zvinhu zvandingakutaurira zvekuti uya kuseni kweSaturday kuitira kuti mazuva anodoka kweSunday nhau yako inenge yagadziriswa Monday makuseni Tuesday so that when is the Thursday atita kutaura zvinhu kuti Friday definitely ndikandipotsa manje ndaenda kumasoro zvatozokutoti ndota kutozokubata sana saka ndiyamona kumakomando respect ayo gare nyumba zinoza ndinogara basa tutaura tagara basa todzoka ndochaka aiwa zanongoiskiko aiwa gare matoti tichavhunduka here mazuva atatu ndiyana siu takambotya here kuti mdara pakutosvika kwamaitaka izvezvizvi ndashamisa kuti ita vanhu vari kuuya vari group but ndichitarisa mafesi manje ndabvela zoona kuti chokobaisi chikakakombata ndakamuziva but iwewe kuenda takawirirana kuti unodzoka musi weFriday handiti Friday asviki here mudhara ndauya kanasi nditaura ikadhiri topedza 4 days takatoita wiki rese rakapera muchingoti tikuuya mangwana zuva rakati awa zvinhu zvacho hazvichaita kubvisa mufana wemuchingomuti Friday chasvika kwe mangwanise kungomutambizira mufana mari yake pamakata dinaitiri pamwe fana kubva mangomutambisa mari yake tani kuti mimi munozotanga kuramba muti kuti Friday nyasvike maya kuona chi aiwa kamunhara chipo ndichongoti mufana ari kuda mari yake izve kuti mimi makutotonesa zvakawanda uyu mukomana problem iri kuitika ndeyekuti inini ndakamutaura kuti uya kuseni kweFriday mafriday awanda nawe iripo ndeyekungoti rastava takavataura kuti uyai musi weFriday ini handite chikwete nemunhu chinofura 3 days kwemazuva anofura 3 days saka saizvezvi nhasi Friday ka
achiuya kuseni kwesaturday kuitira kuti sunday kumazuva ndoka ndopa mari yake mani nekuti akatadza kuti bata tuesday zvatozvechitatu china ndenge nzimbo ndononoa kuchechi saka munyazochikora kupi chaizvo nawe ingoripo ndekoti panapa ndiri panapo pamusika wangu mazuva ano aiwa but mafriday amuri kutaura mudhara amangani kungoti mazuva ano ndiri kuno but kwangu cheko kuchekuti chokadomo pano pakwekwa pandichingosvika mukadomo vanhu vese mubhindura mwemi hapana asingazivikumagara mubudiriro mwemezounoita pane mazuva andi andiri headmaster paharare hospital mira mudhara muri serious dandiri inzwaika ndandiri headmaster paharare hospital ndobva ndadaidzwa nemukoma wangu mukuru but mudhara izvozvo semunhu akambitaatadza kubhadhara mari chekukadoma musika unoita last year but one kana ndimiwo inini kungoti zvinhu zvangu zvino ndiri jack of all trades saka saka makatega mubvare munin'ina because muri jack of all trades jack of all trades ndisaka vana vairwa monya vari temba kuti muganazi vana vairwa monya definitely kumazuva ndoka kwesani ndokupa mari yako chipiri makairebesa mamutaura matemakanika kamwana mamu vate kamwana kakachizikaubeka kutumira kama-ice utongoita yekumba netsana ganazi nechikwereti chedu apa hanzi ndiri ganazi ane nguva mariyo yachibvunzwa kutoda nemariyo ngoma plani pabuzaanetsa ndanga musika kandakona tomuita seko ndakawanda here mari yekutoto ndakazoendera munhu uyu ka panoita mahwana asingaiti ndauye panati bhadhare mari iyoyo patangopedzerana naye handizira ndokupai munhu wekuenda naye taenda kumari hadi vanozonzwa tsitsi zvokuti mudhara tonwe izvo zvizotoda mari yedu mudhara ndirendoresipi rangu
Ya, chauya mdara. Jimmy Ganas. Utazogwira napapini apana. akomana ndo asiri kunzwisisa Vanatembo ndiganaza, vanatembo ndiganaza. Ndo vari kutemba. Bali avasitoda. Miratinzo. Nyairi pandi ndemari. Saka uri kuti uda kuvapa mari avere kana ndasikuda bozafana uri chiyagarisa. akomana ndavataurira nawe Chagarisa vani ganazi. nhasi friday chiuyai kuseni kwesaturday kuitira kuti sunday ndobva nakokupai mari yenyu kumazuva doka kwemande izuva rakanaka kuti chitatu vakandipotsa ndendakutowapa mari yavo china kuitira kuti friday ndendagadzirisa kuti havasi kunzwisisa ungotaura tunhu toburisa mari Kumafrede hopo. chipiri chakanaka kuna mari hamuna mari Gaendwe naye. Tirwe yoyo.